Kwazai pastor. Kuda. Zviri kudi? Yes, ndi right. Ndiri nenyaya yangu pastor. Yes. Patrinity paya hatinozonyatsopedza. Pane imwe iri kutondinetsa yatoda kuti tiadress apa. Takataura pamusoro paMwari Baba, takataura pamusoro paJesu. Yes. Ko nhai pastor. Yeah. Mweya Mutsvene hatisi tinongomanikidzira here panyaya yeTrinity apa. Okay. Because ndonjisitora inini semunhu ndoona kuti izvoni ndine physical body, ndine mweya wandinofema unoita kuti ndinge ndiri mupenyu. Saka takambodzidza kuti mumashure kuti hatikwanise kuzviseparata zviri pamwe chete izvi. But then tochizotaura kuti izvoni Mweya Mutsvene ndo mweya ndiMwari Baba futi ndiMwari Mweya Mutsvene. Hatisi tikumanikidzira, hatisi dzidziso dzevanhu here dzekuda kungoti vhiringidza. Okay. Yeah. In fact, mwese kwandakambotanga tichiedza kuprove kuti Jesu ndiMwari uye umwari hwake hwakatangira papi and so forth. Ndaida kuedza kuisa hwaro hwemubvunzo wawazobvunza. Because ndo pane bhonzo chairo rekuti kana tichitaura nyaya yaMwari, kuna vamwe vanongoti Mwari ndomwe chete. Vamwe vanoti kune hutatu hwoumwari. Ende vanobva kuti wechitatu wacho ndiani? ndiMweya Mutsvene. PaJesu Kristu naBaba vanhu vazhinji havana dambudziko. Because zviri very clear. Vanoramba kuti Jesu hasi Mwari kurambawo zvavo but zvirimo. But pawazobvunza paMweya Mutsvene ndo pandingati pane hondo huru. Chekutanga ndoda kuti nditaure kuti Bhaibheri kunyange iri hondo zvayo zvarinotitaurira maererano neumwari hwaMweya Mutsvene. Kantange kuna John 14 Jesu Kristu achitaura iye pamusoro paMweya Mutsvene. Unzwe kuti kana Jesu Kristu achiadresa Mweya Mutsvene anoti kudii. Handitika? Because zvakawanda isu zvatinoita sevanhu zvinopesana nezvinototaura Jesu pamusoro paMweya Mutsvene. John 14 verse 15, 16, 17 na 18. If you love me, keep my commandments. That's verse 15. And I'll pray the Father and he will give you another helper. And that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him or knows him, but you know him. For he dwells in you and will be in you. I will not leave you orphans. I will come to you. Pana anonzi ma-personal pronouns. Pronoun ndo chiratidza munhu. Mazwi anomirira munhu. And kana tichiti ari personal, tirikutaura kuti anoshandiswa bedzi kuratidza kuti munhu ari kurehwa. Vana he, she. It haishandisirwi munhu. It's a non-human object. But he na she outrightly munhu. Jesu Kristu achitaura pamusoro paMweya Mutsvene haashandisi it. Anoshandisa he. Kureva kuti Jesu Kristu acknowledges kuti Holy Spirit is a person. Ndosaka achishandisa a personal pronoun. Okay? Ndi Jesu Kristu. Okay, ndafuti pa chapter 16. Chapter 16 verse 5 to 8. How to tell Ronzwe bana. Verse 5. But now I go away to him who sent me, and none of you asks me, where are you going? But because I have said these things to you, sorrow has filled your heart. Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. Right. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Because it's just a force, it's a power. But Jesus Christ aruni ndichamutuma mubatsiri. Asikuti simba richauya. Aruni ndichatuma mubatsiri. And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Basa remubatsiri uyu kuti nyika izive kuti ichi chivichi ndo utsveneho kune rutongo. Which means mubatsiri uyu anotodzidzisa, anozivisa vanhu. Andozvona ndinoda kuti uone pfungwa kuti Jesu Kristu still is sticking to the personal attributes of the Holy Spirit. He will convict the world of sin. So there are those personal attributes or personal qualities. Okay, now Romans chapter 8 kuda verse 26 and 27. I want you to listen carefully to this one. Romans 8 verse 26 and 27. Likewise the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. Now patarwa zvinhu zvinenge zvitatu kunge zvina. Chekutanga pari kunzi iwo Mweya Mutsvene anotibatsira pautera hwedu. Handiti ka number 1. Number 2, he makes intercession. Ndiye anototimirira pamberi paBaba. Zvimidza andoti aiwa Mwari zvakati. Number 3, that's he groans. Anogomera. Hakuna force rinogomera. That's a personal attribute. Then number 4, zvikanzi he has a mind. Anzi vanoziva pfungwa dzamweya. But pastor, muri ipapo haisi nyaya here kuti confusion yacho inoya pakuti tine patinoti mweya waMwari. Then apa tikuona mweya uri Mwari. Good. Patoti mweya waMwari zvakafanira kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Anditi vese Jesu belongs to the Father. Mweya Mutsvene belongs to the Father. Hapana ari independent. All right. Hapana ari independent. In fact, atonzi Jesu mwana waMwari. But hatisi kuti Jesu ndiBaba. Jesu anozvimirira but ari waMwari. Mweya Mutsvene anozvimirira but ari waMwari. Chiona manje Acts, ndoda Acts first. Acts chapter 5, yeah. I think that one is important. Acts chapter 5 verse 3 na 4 is tironzo zvakaitika pana nyaya ya Anania naSafira. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land to yourself? While it remained, was it not your own? And after it was sold, was it not in your own control? Why have you conceived this thing in your heart? You have not lied to men, but to God. Now, verse 3, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? Then verse 4, you did not lie to men, but you have lied to God. So if you lie to the Holy Spirit, you have lied to God. And this is clear. Acts 5 verse 3 and 4. Ukanyepera Mweya Mutsvene wanyepera Mwari. Ndizvo zvitorwa naPeter. Kunzi Mweya Mutsvene anonyeperwa. Ende mere force unonyepera iye isina kana feeling kana chinhu. Mweya Mutsvene anoti ndanyeperwa nhasi. Vanyepa vandinyepera. You see. Saka overall now. Takudzoka panyaya yekuti vatatu avo zvinofamba sei. Ukaenda kuna Deuteronomy chapter 6 verse 4. Ndopanenzi the Hebrew Shema. Shema means listen, hear. Right. Hebrews 6 verse 4 inotanga kuti hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Is one, yes. And wazona manje. Saka one wacho uri papi. Because kana tavaiti Jesu ndiMwari, toti Mweya Mutsvene ndiMwari, toti Baba ndiMwari. Saka one wacho uri papi. Tapesa nerine verse iyi. Ukaidzokorora kuchihebheru chacho, Shema Yisraeli, Yehova Elohim, Yehova Eshad. Shema Yisraeli, Yehova Elohim, Yehova Eshad. Now, it's good to put Elohim. It's very crucial. Ipapapa. Mazgu SHHebheru anopera na I am anenge ari mu plural. All right. Ndikupe example yongokwanisa kubata sekuti ndikati cherub zvinoreva an angel. Kana dzawanda dzinonzi cherubim. Saka Elohim it's in plural but riri zita raMwari. Zvekuti ukada kuri translate literally unofana kuti Shema Yisraeli, Jehovah Elohim, which means Jehovah means God. God Elohim means God. Gods. All right. Is one. All right. So that verse, the Hebrew Shema, Deuteronomy. These are the plural. Paripane plurality. But iri one. So one wacho uri pana Eshad. It's good kuti Eshad rekunzi is one. Dora kashaniswa zvepana Genesis chapter 2. Parakunzi naMwari, therefore a man shall leave his father and mother and cling to his wife. And the two will become one. Pakashaniswa Eshad. Eshad uyu anobva pazwire kuti Ashad. Ashad anoreva total unity. All right. Andizvo zvona. Kuwirirana kwakaperera. Do Ashad do panobarwa warare kuti Eshad rinoreva kuti one. Saka the oneness yemurume nemukadzi ndo the oneness yaBaba naJesu Kristu naMweya Mutsvene. Haisi one yekuti tiri kuona munhu one chete. I one yekuti vamwe chete pane zvavanoita, vamwe chete pamarongero. Ndosaka Jesu akati I have come to do the will of my Father. Yes. Paakati chatumira Mweya Mutsvene akati iye Mweya Mutsvene kana auya, you will not do his own. You'll do ndo humwe hwacho. All right. Hongu hatina inzwi rinoti Trinity muBible, but tine proof yekuti Baba naJesu Kristu naMweya Mutsvene vanhu chinhu chimwe pane zvese zvavanoita. They are all persons
vane bhaibheri rinoclaima kuti zvakare ndiMwari. Aiwa. Jesu anonzi ndiMwari. Mweya Mutsvene anonzi munyepera wanyepera Mwari. Baba ndiMwari. Yeah, I thought it was very comprehensive, Pastor. Thank you very Thank much. you very much. You're welcome. Tender. Anditika. All right.